handingozvisimbise ndiri mustudio. Kana uchingotondiona kudai so chero kwatoyo kwatondiona live unotozoona kuti kulendi wacho wakachaja. Shoko rasvika kuUganda, President Emmerson Mnangagwa vadzoka vachimhanya. Ndataura nyaya iyi panapa. It's a fun so. Ende ndangada kutoreceive makoza akawanda zvichinzi chii chiri kuitika. Muri Zimbabwe kana uchingotondiona watosvika panapa uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane, isotwe, iramwe kusvika yatiza. Ndataura nyaya panapa ndikati Vice President Kembo Mohadi ivo vanga vakasiwa vari acting president vari kudedzera kuti zvoni inini zvangu ndarwara, so ndapa dhuze kuti ndizvisiye, ndakuda kuresigna kuti ndibude muchibasa ichi. Atisuziva kuti why is it pasina kusiwa VP Chiwenga variwo vari acting president sezvo vari munhu wekuti ndiye anga ari fit and strong, ende variwo munhu wekutoti vachiri kutoda, ende kana tukatoona live masuru dzavo soka dzakatodarika dzangu idzi. But ameno kuti sei pasina kusiwa varimo, maybe it's because of zvinhu zvakawanda zviri kuitika iko zvinezvi. Now ndabva tangotambira shoko rekuti President Emmerson Mnangagwa vadzoka kuZimbabwe faster. Nai ZANU-PF muri kumbofila seiko. I still remember vachitaura vachiti, if you look at me, who do you think will put pressure on me? I still remember those days. But these days tiri kuti vachiwenga vanokupai pressure, vachamisa vanokupai pressure, and a lot of people have been asking me different questions. Why is it muchingoramba muchingosimbisa chamisa chichi akasiya politics? Anasiya politics akati ndikutora sabbatical leave, asi ndikuta sei ndirimo ndakasiya mushikashika, asi ndichiri kuchikaira, ndichiri kudrive. Chero makatonza anosiya politics, isusu tinotomumotivate kuti dzoka vanhu vachiri kukuda nekuti isusu tichitokuda. Chero makada kuzviramba ndo zvinenge zviripo. Ndisingapedze ngonye regedzai ndingodai so. Kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, gara wabata mukoma Owen veEducation Research vane nhamba dziri kubuda pascreen apa, vanokuvhurira FNB business account nekuregistera company. Zvinhu zvako zvakutofamba, zvakutoendeka, watoo munhu akarongeka, watoo netumapepa. Zvokushanda zvinosvika pazvinoguma hama dzangu. Asi garaiwo makavhura macompany. Unozoti pane mamwe mbokuti unozowana deal ka uda kuzoregister company passport, zvinogona kuzooneka woluza tender. Matenda ari kuvhurika anachivhayo mune mchiti akaromba ni mshonga vakaregister makambani kudhara. Saka gara waregistawo yako, bata ana mukoma Owen veEducation Research vanokuitira faster passport. Wogara une company yako, wakutopuwa FNB business account, zvese zvaitwa, wakutofonerana nemaclients even ari kuAmerica. Mazuva mari dziri kutsvagwa, makambani mabusiness ari kuvhurwa even online. Zvichikunetsa zvekuzoti unozoita maclients ndomaona kupi, unenge wakuzobatawo isusu top advertiser. Unongozati zviri zvekuadvertiser top 3 yemuZimbabwe on YouTube, vanhu unoadvertiser aushai client ipapo. So munogara mangondibata tozotaurirana ndokuitira ngosiyawo chegumi ndo vananga kuadvertisera. Iyo inenge isiri problem yakanyanya, unongozati something chekuti tinonge tichizvigona. Tenda kuti munhu wese aite se abudirire, because we rise by lifting others. Back to the story. Vamnangagwa vadzoka munyika vachimhanya faster because vanga vanzwa shoko rekuti vamuhadhi vatosiya basa. I understand kuti vamwe munogona kunge mune any definition yenyu kuti aiwa vatodzoka because mazuva vanga akwana. Kana mazuva vanga akwana vadi kudzoka vasati vanzwa shoko iroro, vadi kudzoka zvisati zvaanaunswa zvokuti vamuhadhi vada kusiya basa. Because muhadhi atomuchembere, muhadhi akura. Handisi kupita zvekuzonzi anikirina. Tozviziva kuti vamwe vari kuti muri kuti muhadhi akura, watimo iwo President Mnangagwa. Muhadhi akura, asi President Mnangagwa vakurisisa. That's the situation. Inzwa yenyu zvekutaura nemumwe wenyu uyu, I like this man the way yaari kutaura. Kuda kuti munzwe zvaari kutaura panapa. Mozondiudzawo zvamuri kufunga in comment section. Kana muchinge mune zvenyu zvekutaura, nhamba dzandichasiya pascreen ndo basa radzo, munokwanisa kusenda zvenyu ipapapa. Itai fast because a lot is happening in our country. Izve so tatoposta zvese zvamuri kutaura izvezvi. Shoko rasvika vatonzwa kuti kuenda akutoripota ndiri 1 gig ndoremerwa. Sendai zvenyu maaudio ipapa tinzwa. Sorry couldn't. Inini ndaimboda misoro chaiyo, misoro yevanhu kana maovheti vana babageza. Titangire pekutanga. Chakafire vana kuMozambique. Vana vazhinji vakabitreyiwa naNyati
nanhasi zviri kuoneka futi. Vana vazhinji ma-MPs aChamisa akabhitreyiwa naSengezo Shabangu. Kuuraya uku vekuMozambique vakaurayiwa nemutoo wepfuti. Ava vaSengezo Shabangu vakaurayiwa nekuda kweparliament. Right, apo tapabva. Chechipiri, ZANU yagara yakandoba. ZANU yagara yakandoba. Isu muhondo macho taitamo. ZANU yagara yakandoba. Yakabira tongogara upresident. Yechibvepo poMugabe echipinde munyika echitonga. Ati tonge paina vamuzenda. Vechibvepo poMugabe echigare pachigaro chaipo. Vanhu vakaba. Unatonzwa Kuland. Vanhu vakaba. Ndo pakafa ana Kombai vakabe misoro yemagutsu. Ana Moveni Mahachi akafa nokuba. Havazi kuiswe mumatorongo vanhiva. Havazi kuiswe mutorongo. Asi vanhu vari kufambe kuti nyika ifambe semafambire takaita tichiende kuMozambique. Izvozvi vazhinji vari mujeri. Havana mhosva yavakapara. Vana Kangai vakaba kube misoro yemagutsu. Handizivi kuti vaida kuti ifambe kupi. Handizivi. Right, saka kuba kuri muZANU tingangoswerera zvedu kana dhiwara ZANU risati rabva pamberi. Hakuna kwetinoenda nenyika. Dhivara ZANU iroro riri kunyepe kukamfoti anhu ese, asi riri rovara rakashatisisa kubve kuMozambique kuvana vakafire dhiwedi ZANU. Techipinda muZimbabwe, dhiwedi ZANU ndiro kushandiswa mukuuraya futi vanhu. Mukufamba kwacho. Natsondibvisa Kuland. Techienda pamberi tine ma-politicals amwe vanhu vari kuite politics dzekude kunyangarisa naChamisa. Ona kana tiri vanhu vanode kushinga Kuland, ndoda uchikuudza kunonzi kushinga. Chiro chinonzi kushinga. Dai kuti ndaitaura naBaba Geza, ndaida kutaura nawo, naNyoka yeMabhunu, ndaida kutaura naye, anzwe this audio. Kuti chiro chinonzi kushinga, vanhu vari kuteera Baba Geza, it's more than 500,000. Vanhu vari kuteera Chamisa, it's more than 3 million. Majeri muZimbabwe anokontena nhanganiko. Tisacrifice kuzvipira kwende kopinda tega mumajeri. Nyika dzekunze dzinoona kuti Zimbabwe right now yasvike panguva yekuomerwa. Tirungobwada kutaura nokutaura tisina action yetiri kutora. Handei kumajeri tega tisina kusungwa. Nokuti vanhu vari mujeri izvozvi vanhu vasikuone mhuri dzavo. Vanhu vakanga vasacrifice. Saka ngatisacrifice. Tiende kumajeri tega. Majeri awo akaona kuti azara. Voziva kuti zveshuwa Zimbabwe haisina mufaro. Petakaenda kuMozambique. Simito akanatsuka kuti zveshuwa vanhu vatema vatsamwa. Wakanatsuka kuti zveshuwa vanhu vatema vatsamwa. Natsondinzwisa Kuland. Natsondinzwisa. Iyi audio ngaisvike nyangwe kunaona Munangagwa kuti kuba kwavo kwakabvira kare. Kuba kwavo kwakabvira kare. Hakuna utanga izvozvi. Kwakabvira kare. Tingashorana ese ana Munangagwa, asi kubva kumashure zvese zvaindeitwa